13 November 2024 azvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. Ndadzoka zvekare ndine daily updates, nyaya dziripo dzese dziri kuitika muZimbabwe nhasi. Ndauya nadzo ndakadzibata panapa sekutaura kwatinongozviita panapa, kuti ukatoona tatouya ziva kuti a lot is happening, zvizhinji zvinenge zvichiitika munzvimbo. So kana uchiziva kuti iwewe aufarire ZANU-PF, auchaide, wakakura nayo ichikudzvanyirira, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane, because zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Nyaya yandinawa nayo nhasi panapa, Advocate Chamisa is under attack every day. Attack yacho vanhu vazhinji vanongotadza kuzvinzwisisa, but ndangoona kuti it's very important kuti ndiuye ndigare ndazivisana nevanhu kuti chii chinenge chichinyatsoitika. Ukaenda pa last tweet yake yakabuditsa akataura kuti time will tell. Ipapo akanga ari ku nyika yeBotswana, vachisangana nemamwe mapresident vachiita se ikoko ndoko vakanosangana futi navamunangagwa. Kana makaona maphotos aya pavanga vakamira vachipoza for a selfie, for a photo, Mr. Mnangagwa netimu ravo vanga vari kumashure kwefoto iroro. I think that photo rakanyisa kutenderera zvakanyanya. Ndo mazuva vakabudisa this tweet iyo vachiti time will tell. Asi zvatakazoona ipapo ndo zvandakanzwisisa kuti vanhu vari kushanda 24/7 kumuataka. It's not a spiritual attack or physical attack kuti vari kumurova panyama, but vari kuda kunyazo vari kuataka his political career zviri serious, zvekutoti vanhu vakasazviongorora ipapo anenge atori mawani. Sekutaura kwandakambozviita kuti kune vanhu vakatopikira kupuwa mabasa kuti $10 a day endai munoshanda munhu. So panapa ndiri kuona abudisa this tweet, vamwe vakutotanga kunyora kuti I know who you are, you can't fool me twice. Umwe ari kuti we are not impressed, my God. Umwe ari kuti Chamisa, we are so tired. Problem is munotipa ma fake promises which is not fair to people like me who believes in you. Umwe ari kuti Zimbabwe cannot achieve what Botswana achieved with this one. With who? Advocate Chamisa ndiye angaisa that post yake achiti time will tell. Saka these guys zvavari kuita vari kuona vanoziva kuti iko zvine zvipasarira power. ZBC inokwanisa kucampaigna of course for ruling party zvavaingoita kudhara, but akuchaonekwe nevanhu, hakusisina audience yese ya on social media. And makaona zvakaitika kuAmerica imimi, Trump chache now akadzokera president because of social media, because of X iyo yaimbonzi Twitter. Ipapo ndo pavari ku make sure kuti vashanda Advocate Chamisa vamushanda 24/7. Vanhu vacho vari kuuya vachinyebedzera kunge ndo vanga vari vake, vachiluzisa vamwe hope. Vanouya vakakomenda, imagine 35 people voya vokomenda apa pa 35 people ipapo vanenge vaine maghost avo akatowanda ipapo. Imagine kuti munhu anenge kana 5 maghost voya vachikomenda zvinhu zvakasiyana siyana. Vanhu vanotanga kuora moyo, vona kunge zvese zvikutaurwa zviri kumeka sense. That's the attack. Vanhu ivavo ma-CIO hakuna kana mumwe wokuti angaita zvinhu zvakadaro. Ma-CIOs ndo vari busy kuita basa iroro rekuataka, because ndo vanhu vanoswerera basa iroro on social media. That's why muri yeZimbabwe tichiti patinouya panapa tinenge tatouya kunofumura zvese zvinenge zvichiitika. And that's why tichigara takurudzira vanhu kuti kama mukagara malaika zvinofamba, shoko rinosvika, vobva vaona kuti zvabatwa zvafumurwa, and ndo pamunokwanisa kuseva munhu wenyu kuti saka pane munhu aonera zvinhu izvi. Ndo nyaya iripo. So ndikubva ndasangana nenyaya panapa imwe iripo zvekare. Zimbabwe maakunyanya donyadzisa manje. Sophie Makoena uyo South African journalist uyo atangofamba anotaura zvese without fear or favor. Abuda pane rumor ranga kutenderera pachinzi akanhikirikinwa, akakwadzwa, vamwe vakati I don't think kuti mupenyu chinchi. Iye ndo paari kubuda nhasi kuti good morning Africa, don't believe the lies from Zimbabwe, I'm alive and very well, let's continue to make Africa a better continent, this is our only home. Ndo mashoko ari kubva kuna Sophie Makoena utaura kuti zvinhu zvese zviri kutaurwa manyepo, it's rubbish, zviri kubuda nepaZimbabwe. Because ameno vakanyeberwa kakunzi mune vari kuuraya vanhu stereke without knowing kuti havasivese vanozongouraiwa kunge huku. And tiri panyaya iyoyo tiri kuona zvekare musi waFriday ndo pari kudzoka Amos Chibaya ari kuenda kumatare edzimhosva. He has been in detention since September 27, making it
48 days in prison without being convicted ndo iripo pana Amos Chibaya. Mhosva yake vachazotaura ikoko hatisi kunyatsoziva kuti vari kunyatsoda kumutonga neipi chaiyo. And tobva taona muCBD mvura manaire yakaita nezuro, people are now blaming Advocate Nelson Chamisa nemanaire akaita mvura. Vari kuti this is what Harare has turned into under Nelson Chamisa's leadership. We all know kuti Chamisa akakuita politics, but these guys sekutaura kana mbozvita kuti kune vanhu vangani vanenge vachishanda basa iroro rekuti every step raangoda ngosumudza vanenge vachimuataka. Saka iko zvinezvi vari kudefenda mari yavo kuti varambe vachinzi vari kushanda, varambe vachinzi vari kuita basa, but ndo zvinhu zvacho zvinenge zvichiitika. And ndikuzoona futi government yava Mnangagwa iri kubuda panapa iri kutaura kuti zvoni chimbomirai kupwanyira vanhu dzimba, and iyo iri kutozvidistance kuti hatina chekuita nekupwanya kwaitwa dzimba. Zvinhu zvakarwadza vanhu zvaitika kuBevd zvezve, so vakubuda vakuchitaura kuti no zviri wrong zvakaitwa izvozvo, and isusu hatina chekuita nekupwanywa kwakaita dzimba, because pese panoitika zvinhu zvakadaro vanhu vanotanga kunoblame government. Saka hadi chekuita nezvinhu izvi ndiani, because government muZimbabwe kuti tauro zvokuti government ndo ZANU-PF ndo government yacho, it's government yeZANU-PF yakagadzirwa neZANU-PF ndo iripo inenge ichingotonga. Vari kuramba kuti hatisirisu takazviita, meaning nyaya yakudzokera kucancel yemunomu iri kutongwa nanani inobva yadzokera nyaya yacho yonosara kuvakomana veopposition vaya vekusara vachipandukirana naChamisa vaya ndo vasara vari munyaya yekupwanywa kuri kuitwa dzimba. Since ivo havana kuuyawo vachizvidefenda ndo paakutoti Chamisa kuti but why munodzoka mangwana makuchema kuvanhu uyai tivhoterei timeke a better Zimbabwe, Zimbabwe isiri yakafanana neyaitwa nanani Girikini iyoyi, uyai mutibatsire. Imagine tinozodii guys mangwana kana mimi vacho vanhu muchiita zvinhu zvakadaro, which is not fair, because imimi munotaura kuti uyai tivhoterei tikupei a better Zimbabwe muchipwanyira vanhu dzimba. Ndiani anofarira kupwanyirwa imba yake nemadhurira anoda kuvaka imba yawo. Ende pane nyaya panapa iri kubuda, ex-minister murume wahoko arrested over farm input scandal. Pari kuzobuda nyaya panapa pari kunzi Chiwenga can be disappointed he is developing a code fit perhaps because the parallel administration is monitoring him 24/7. Murume wahoko was the very bottom of his list. He has definitely chickened out and avoided getting on Ngube arrested. Nyaya dzacho dzakawandisa hama dzadiwa. Ndikusangana imwe futi iri kunzi ZANU-PF will go for an elective congress in October 2027. If it succeed, this will be the first ever democratic congress since its formation. Previously endorsement have been the cultural scenes from Dabaning Stole, RG Mugabe, and now ED. Significant number of names has shown interest. Mashoko arikubuda panapa. Harare explodes over ED 2030 slogan. A charged Harare Provincial Coordinating Committee meeting held on Sunday exposed growing opposition to do ZANU-PF slogan calling for the extension of President Emmerson Mnangagwa's incumbents. Sources said members at the meeting was ordered to stop chanting the ED 2030 slogan to avoid causing more friction in the ruling party over a plot to extend Mnangagwa's term of office. Mnangagwa's second and final term end in 2028, although party members from Midlands and Masvingo provinces want his tenure to be extended. It's Newsday ndo parikunzi mashoko acho paari kubuda napo. Vakomana vaka hungry for power, hungry for everything, hungry for corruption, because I don't see chimwe chinhu chiri kunyanya benefita papower racho vari kuita, but time will tell. Iko zvinezvi tiri kuona futi kuNamibia. Yesterday the ruling party SWAPO supporters are returning membership cards. Speaking in Afrikaans in this, they are saying SWAPO has failed enough. Enough is enough. Namibia is set to hold its general election. We all know that. Those are kuda kunoitika. Ma membership card akadzoswa akawanda kusvika na 1000. Vanhu vari kusubmit kuti taneta. Pakaipa. Ende tiri kuzoona futi nyaya panapa. Jameson Timber and most
arrested at his residence in June are still in prison. It cannot be business as usual. We cannot simply continue with our lives. A war SADC chairman is running a country with political prisoners. I agree with people of Botswana for booing him. That's Namatai Kwekweza mashoko ari kubuda ari kutaura kuti zoni anatimba nerimwe team vatone mazuva akawanda vari mukati vakavharirwa ende hapana pekuti vanhu vekuBotswana zvavakaita tingavashora ende vakatoita zvinhu zvakanaka. Ndo mashoko ari kutaurwa naNamatai Kwekweza nekuti anzi leader anofanira lead by example. Saka SADC chair ari kutenderera ane vanhu vakavharira ma political prisoners. Ko vamwe vana vechidiki vamwe mapresident vemuSouthern Africa vanozodzidzei? Ndo imwe nyaya iri kubuda panapa. Nawo ndiri kuzoona imwe nyaya futi iri kusanganikwa nayo panapa iri kuzokomentwa nevanhu. I mean panyaya kwaNamatai Kwekweza panapa vanhu vari kuti life need to calculate your moves. 95% of them they don't even know why they are in jail. The agenda of the meeting at Timber's house, they only went there for food and attendance fee. Maybe politicians will make you dump for real. Ndo mamwe mashoko ari kutaura kuti vazhinji vakasungwa ipapo havasi kutoziva kuti sei vakasungwa ende vakasungirwei, nekuti vazhinji vacho ndaanagudza mudungwe vaingoteerawo chikafu nekungotiwo tazongoatendawo zvakangodaro. Ndo mashoko ari kutaurwa nemumwe munhu ari kukomenda on nyaya yevanhu vakasungwa ivavo. Please talk to Fadzai and Chamisa if you have their contact. Why so quiet on this one? Do they actually seek our vote again? If so, they must do something about this. Mashoko ari kutaurwa nemumwe anzi ana ngavataura nezvazvo. I may dislike and disagree with ZANU-PF almost everything, but you Zimbabwean opposition members deserve to be arrested. You come on social media and act like celebrities and treat us like your fans while we show you support. ZANU must discipline you till you take us serious. Mashoko amamwe ari kutaurwa kuti tutorewo serious imimi vanhu ve opposition. Munouya panapa motoona kunge mafans, isusu tichikusapotai nemoyo, tichitopinda nemoyo pazvinhu zvenyu zvepolitics. Imimi moya pano moita kunge macelebrities. Mamwe macomments ari kubva kune vamwe vanhu. Umwe ari kuti why do you think SADC is what do you think SADC is? Okay, it is a company of dictators, a company of evil rule. Look at how HH has become. When you join a group of thieves, you are one. That's why there is a look at East Police in Africa. There's being taught to rule nation with iron fists. Mashoko mamwe ari kubuda ende panapa pabva paita imwe nyaya hama dzadiwa iri kubuda nepaBotswana. Pana minister azvipira kuti arikuda kunofumura zvese zvaitika. Vakomanaka zvese masisi ari kunza nedzimba dzanga kavaka New York, America, chichi ndo nyaya dziri kufumurwa. Hanzi dzimba dzese idzodzo dziri kufanira kudzoswa from 2018 to 2022. Ari kunza nedzimba dzehombe dzanga karowa necorruption. Saka panapa ari kunzi iye ari kufumurwa madetails by details pakaipa. kuBotswana zvanga zvisina kutarisirwa zvinhu zvakadai soizvo. Anytime is tea time. Zvinogona kungoitika kwedu kuZimbabwe futi kana zvichinge zvakafamba mushe. Nawo ndiri kuona advocate Fadzai Mahere ari kubudawo ane zvakawanda zvaari kutaura about Minister of Sports. Ari kuti good morning minister, tinoma chakaire. Besides defending the ZIG, does the Ministry of Youth have a youth policy? What have you done for young people since your appointment? Do you even know the depth of the multiple crises young Zimbabweans face, or are you just proxies for the 23rd agenda of mudara enyu mudala wenyu? Ndo nyaya iri kubvunzwa tinoma chakaire panapa, because isusu Ministry of Youth chayakanyatsoita tinombochiona empowerment iri kungoempower vanhu mayouth anosupporta ZANU-PF vanenge vakapfeka maT-shirt ndo vangatoempower, but vazhinji vacho tiri kuona chingori marombe. Ndo reality iripo, because panonzi paitwa empowerment toda kuonawo 2 or 3 vachisumuka vachiita zvinhu zviri better. Last time ndakabvunza umwe munhu achida kuti ndaro nene zvikanzi Wikino Chivhayo, one of the example yemayouth akagadzirwa ndakati Chivhayo anga ariko even kumazuva ana Mugabe, so ende atingati Chivhayo achiri youth. Ndo zvakaita mayouth izvozvo. Tikutaura vana vechidiki wekuti apedza kubva kuchikoro, achangobva kuchikoro ari kudawo something chekuti akwanise kubatsirika, even kana vachiri kuenda kuzvikoro vamwe vari kutotadza kuzvipedza zvikoro zvacho. And
Minister of Youth inini chandakamboona chaakaita iko zvinezvi uyu Tino Machakaire chinhu one chandichiri kuremember for now paaitenga ma-CD evakomana vemazimudhanzo. But the funny thing, haungakwanise kunzi uri kusapota zimudhanzo uchisapota vafana veChewsport and veve because vanhu veZANU-PF asi hatisi kuti zvakashata kuvasapota futi because my youth at the end of the day, but tiri kungoti vane here zvavari kuitira youth, kwete kuti yekuti youth yemusangano zvezvo zvekunzi tangai mauya kumusangano tizokubatsirai. That's bullshit. Kana muri mu offices ayaya munofana kuseva nyika kwete kuseva vanhu veparty vanhu kusapotai. Ipapo ndo pari kuda kubvunzwa kunzi saka mune chi chamakamboitawo. Handisi kuziva pamwe munazvo munoziva zvavakamboitawo, chimbotiudzayo kuti chi chamunoziva chavakambobatsirawo kana youth yacho yemunyika because tinenge titori confused pamwe pacho. Ndo nyaya dziripo hama dzadiwa. Tell me what you think. Munozoonawo sei nyaya dzandava nadzo muna panhasi.